veZimbabwe tiri pamberi nageza kana impeachment ikatadza mangwana nekuti munhu yanongorotomoka kanongotaura zvake fanika ari kuseka iye achitopenga. Tiri pamberi nageza nanyoka yemabhunu. Impeachment ngaiitwe. Imi ma-MP makapuwa mari, makabhuraibwa, makava muri kupurazi kwake uko. Endesai nyika mberi, musateere zvekutenderedzerwa mari kwamuri kuita. Kupiwa masitendi nei nemari idzodzo. Regerai kuzviteerera. Nyika ngaiende mberi. Wona nyika ina mabasa. Hamuna mabasa munyika kana peace. 2 million jobs dzakapromiswa pamazuva ekukampenwa dziripi? Huori hobo. Mota hobo dzekupa vanhu kuti vakampenere next 2030. Hatingaitwe zvekuitirwa mashura takasvinura sematemba kana. Rambai. Vhoterai chokwadi chinonunura nyika. Vhoterai chokwadi. Tinoita kuti mwana weZimbabwe afare. Tive independence. Chaiyo. Democracy chaiyo isina captured emativi mana ese. Kumaloya, kumachiremba, kupi. Kumasoja, kupi. Kupolisi kunyanya. Zviri captured. Majaji. Taramba. Let's move forward nageza. Mari idya makapiwa. Mastendi makapiwa. Asi rambai 2030 agenda. Rambai wori. Rambai nzara munyika. Rambai kushaka kumabasa munyika. Rambai utongo hudzvinyiriri. Blessed Muhlanga nhasa kuda kufira ikoko wai. Ane mhaka akaita imhondi here. Tikuda justice munyika medu. We want justice. Saka isusu ngatimire nageza nanyoka yemabhunu ngatimirei. Impeachment ngaiitwe kana ikasakuitwa. Tinoda kungoti nyika ngainake. Timire nageza namabhunu. Tichienda mberi nenyika. Tiri kuda kusunungurwa isu. Tikuda kusunungurwa kuti titaure freedom of speech. Ukataura hanzi watadza uchitsura chinhu chakashata. What is that? Toda munhu anotaura kuti aiwa ngapagadziswe ichi. Yes, vanhu vakuita come together vogadzirisa chinhu. Kwete zvino vanoswera vachitsvomana nekutsvaga vanhu vada kusunungura nyika. Voswera kutumira vanhu kunovatsvaga kuti chii ichocho. Kana ari mwana wako iwe anotsvaga ungafare. Kana ari mwana wako anotsvaga ungafare. Tsvagirwa kuurayiwa. Imhondi munhu, imhondi yakataurwa naMugabe kuti imhondi. Mhondi yevana veZimbabwe. Hapana chinotifadza. Hapana chatinofarira. Nyika yakatodhakwa. Nyika ine nzara. Vana vari kumwa mutoriro nekuda kwokushaya mabasa. Chii ichocho? Kapromisa 2 million jobs dziripi mazuva ekukampeni. Unofunga kuti vana veZimbabwe havafunge kukandirwa huku machikeni ina akaora. Vana veZimbabwe havafunge kukandirwa dhiringi remusi iwoyo nokuti wandikwidza bhazi kuti ndiende kuenda kurari yako. Makatikwidza bhazi zvakakwana. Makatikandira machikeni ini zvakakwana. Makatipa madhiringi nguva iyoyo zvakakwana. Hazvisi kutiraramisa. Hazvisi kuendesa nyika mberi izvi. Mabhazi acho emahara zvakatokwana. Zvokutisiisa misika muchiti handei kurari zvakatokwana. Tiri kuda geza revolution. We are with Geza revolution until the end of the series. Tiri kuda geza. Akamirira nechokwadi. Achitaura chokwadi zvinomuda kumuvhiringidza. Muchimuvhiringidza muchiti ati zvakati. Muchiti maghost account asina nebasa rese hamunyare mazirume makuru. Saka makazoenda kumbare nemazisutu kumutsikidzi imo muya. Mutsikidzi dzamatadza kuuraya tsikidzi. Kutadza kuuraya tsikidzi. Nyika inotadza kuuraya tsikidzi. What type of a country is that? Tsikidzi dziri kugara mumapaipi mumasuweji. Ndomadziri kugara. Muri kutadza.
kukundwa pfungwa netsikidzi muri uori hwevanhu nai, makaora pfungwa, makatoora tsikidzi kudhomineta kudaro. So muripo bangopfeka masutu ana mafume, muri magatya evanhu ana garwe kubangotaura he tsikidzi, vamwe dzakazofiridzwa masutukesi akavharwa masata. Nda kuti taurisa zvakashata imimi vanhu, imimi munotipa hasha. Masutu enye kupfekera kuenda kutsikidzi kubangosunga tai, kubangoonekwa nenyika yese. Hamunyare, munyare kutaura musoro petsikidzi pasocial media. Matadzei, mashayei, muri kuba maze mari. Chashayikwa chii kuti muuraye tsikidzi? Chashayikwa chii kuti mugadzirise masuweji, mapaipai? Kana aita madiki muchisa mahompeka zvinhu zvichifamba. Yes, population nyika yawanda, kusaka zvinorapwa nei zvekuti population yawanda? Extendai mapaipai okure, masuweji arege kuti chakanya chakanya. Hamunyari kumira nemabuildings akaora asmith, hamunyare kumira nemabuildings asmith anagarwe munhu anenge dhongwe. Uori ndo basa, pasina anotaurawo chakanaka. Momwe yese yekumomotera tsikidzi. Shame. Kukundwa pfungwa netsikidzi. Asi revolution geza ine meso ari kuona zvese izvi zvamuri kuita izvi. Zvese hatisi kuzvida zvamuri kuita izvi, zvekuba mari muchitenga motikari muchipa vaimbi kuitira support ya2030. Ndo zvamunogona zvekusapota mbavha, zvekukambena neukopokopo hwemari yemacitizen muchitambisa. Saka isu tiri kuti tiri kumira nageza. Impeachment yeyo kusafamba nekufamba, tiri kungomira nageza. Tiri kuziva kuti pane zviri kuitwa zvichararamisa nyika yeZimbabwe. Zviripo zvatakatarisira zvizvino. Saka anagarwe ya wasting your time kushamarara nemaspika pasocial media muchiti tsikidzi dzakazenge muchitadza kumaintaina kuti masuweji apere ari kuunza tsikidzi. Muri mambwa yevanhu.